So the media in Botswana, together with the police, have released a statement on the arrest of Veko. Let me just read what is written. Panabanzi, following intensive investigation, Botswana police on Sunday, 22 November 2025, arrested a Zimbabwean man, Ivan Sivechero, age 29, at Seretse Khama International Airport for 11 counts of fraud. The accused, who is a director of Diamond Migration Private Limited operating in Gaborone, was arraigned before the Village Magistrate Court today, 25 November 2025. According to the charge sheet, between October last year and 23 October 2025, the accused and his company allegedly defrauded 11 individuals of a cumulative amount exceeding 240,000 pula under the pretext that the company was securing them employment opportunities abroad and processing work permits on their behalf. Victim reportedly submitted all the required documents and payments, only to later discover that they've been swindled as the promised jobs never materialized. The fraudulent promises reportedly involved job placement in several countries, including Ireland, Czech Republic, Bulgaria, Republic of Luxembourg, Republic of Finland, Republic of Poland, and Greece. Police investigators have indicated that additional charges may be forthcoming as investigations continue. The accused has since been remanded in prison and is expected to reappear before court 1 December 2025. The Botswana Police Service urges members of the public to remain vigilant when engaging with migration or recruitment agencies and to verify the legitimacy of entities before making payments. Statement it's above 240,000 pula, and also vanhu they are still coming. 11 so far cases acho, but painzi mari yacho inogona kutosvika ku600,000 ndo initially zvatikanzwa zvedu handizoziva hangu, and zviri kunzi pane vanhu close to 20 or so as well who have been defrauded by this guy. Zvinhu zvacho so zvakutonzwisa tsitsi, ndakutonzwawo tsitsi nemukomana kuti anopabuda here paapinda apa. All I can say is pashata, kubira vanhu kwakashata wediwe. Nezera rake roro 29 angatowana pressure mulife yekuti abe mazimari ese iwawaya. Ndonzwira tsitsi hangu family yekumba kwawo isina kutombobenefita anything from this, and also mahura ake aipawo ma2 cents iwawo nevamwe vakasiwa nevana. Zvinhu zvacho vakamitisa kamaiscot, ende mapurisa haatombozotarise kuti asiya. Pane bhebhi rake ezo raanga achitiratidza pasocial media mazuva apera aya. Zvese izvozvo mukomana atosiya at the age of 29. And manje mapurisa ekuBotswana havatombonzwe tsitsi kana kuti uri mudiki wakazoita sei, havatomborina basa nazvo izvozvo. Kupiwa pressure nevanhu muchingoti boss ndo kuda kuti mbinga here ukuvheko lupa. And isusu tisati tapa vanhu masiya kuti boss ombinga, ngatisange taitawo mabackground checks emunhu kuti munhu anokonzera here kunzi boss vheko. Pane aitaura kuti hama yake from May achingonzi remand. So it might also happen to Veko kuti kana uri foreigner unogona kungonzi remand kusvika next year ungori paremand chete, and wozongonziwo wakutongwa wakupiwa kana 20 anomubuda imomo ane 50 years Veko akaita zvekutamba, because mari yacho as it stands hapana mari yekutoti aisirwe bail. No one has got money to bail him out. Kumba kwavo varombo, vanhu vese umba kwavo vaitotarisawo vachitoshamisikawo, and he made a lot of people to believe kuti he's a millionaire, he's got millions and millions of dollars. So Christmas anenge arimo mukomana, ndo zvatingangotaure zvedu, achairidyira sadza imomo. And vanhu vakaenda kunomuona sad enough kuti vakatomuona achitodya manhuchu, hanzi vanenge vari about 4 or so vachitodya manhuchu nesupu yehove, not hove but soup yehove. Zvinhu zvacho hama one. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. So subscribe, please make sure that you subscribe, and see you in my next video.